Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rochisere mumwedzi uno wakakunguru ipapa tolinga munao dzanyasi iye Sydney Gata wiki yamangwana ipo pamuzinda wavo ZANU-PF itoseka rekaiti kuona kuti zvinotekaira sei ipapo. Nyasi wabiache wadokerera wari kunyahwa kumba kwache mandiwe wachiita kuchema kuti kwaiya tataikiwa fani zvavo wabi edu vanotaikiwa naiye munhu akadari isu tenge chindofunga magetsi ataigara tiribe kuona ipapa hurumende wati iwo wakomana taakuuyapo kare zvatakakitirai kumagetsi taona kuti zvinosenza tinokona kuboya mari nyange musingaboye zvatinenge tiri kupai wati warida kuuya kuti waise mamita omvura mhanduwe yokuti unotanda wajusa chinohwadza manje mhanduwe kwaitira kutanda neimo munzvimbo dzinogara vanhu vazhinji kunana mabvuku kuwadzana Highfields zvichienda zvakadaro kana kuri kubuja kwedu kunana Chintsanga nokunana Jama kwese kuya uko ndimuri kutandiwa mhandiwe idiwi unobva waona kuti ivo vanoisira vamwe vanhu mitemo yakadari nezvinhu zvakadari ivo zvavasingaseenzesi magetsi nanyasi waripo wasingaseenzese ivo kujusa aya asi wachigara nzvimbo dzinobhadhara mari tsvinu unobva waona nayawe kuti takaita kuita kunyangariwa chaiko kuroiwa kusvinu rekai tione kuti zvinopera mushecheremo. Fadzai mahere agoreketa kuburidza nemagweta akati maitongora mhanduwe imimi machakaire kwai papa rekai tigokuratidzai kutoti ndimi mutofanira kuti bhadhara rekai tigoona manje kuti zvayadari wamisidzana kumatare ikuku ichapera yakaita sei nokutoti fadzai mahere abva aita kutanika pachena kutoti iye machakaire ndenya kutomutuka achimureketa zvinhu zvisvinuba achiti kwai akapinziwa kuhuzete neuori azodi apo kapo achinzi kwai anoita zvokuhura wakomana rekai tigoona kuti zvinopera mushechere izvozvi tinenge tichikunyepai kuti zvikutekaira hanhu papi. Mapurisa ozeta raP wati wasunga Sibusisiwe naStephen Ncube wana mukanya wawa kwaiwa ndimai nomugwicho wavo kuno wasungiwa kunge wanompanje kuBeitbridge iriyo makirogiramu 25 25 kgs pachirungu pakaita kunyangariwa wanga wati tanota kuno zvinenge zvanyangariwa ipapa tinenge tichikunyepai kuti zvikutekaira sei apa kuno wamwe wanatsano wairi mhanduwe watowakwechemedziwa mapfumbamwe makore okugara mujere kureketa kuno nonyaya yekubata kahaka wakada ukatengesa kwai kahaka ukandokaona kari kuuya kwauri gara watiza mhanduwe nokutoti kanoita kuuya nomapurisa anojerepo kare zvibodzi zveipapo unobva waita kunyangariwa rekai tione kuti ichapera sei asi iyo kahaka iribe kana chimwe chokuita nezvayo. Dare kuBeitbridge raisa watatu masoja wanoti Nqabuto Koza Emmanuel Kandidzanwa napokare naOscar Mutambisi wachinzi wakauraya Jeffers Masvina kumugore ra2019 anga ari muZTCC pakanyangariwa rekai tione kuti zvichapera mushechere kana kuti kuno zvimwe zvichaitika tinenge tichizokunyepai hedu kana zvareketeka. Mapurisa pokare areketa akatoti taakuda kuti wakomana wadzimai wanotisenzera mumapurisa wabenhuke kuofundzisiwa pokare kuti chipurisa chii nokuti wanyanya kuita nyaya dzouori dzaakuramba dzindoenderera mberi nokuenderera mberi mabuja ndipo unotoona nayawe kuti pano nyaya rekai tigoona kuti zvichaitika chere izvozvo. Kanzuru komisheni inoringa kodzero dzevanhu Zimbabwe Human Rights Commission yati iyo iri kutomanikidza kanzuro yeguta reHarare kuti iuye kwavari koita wachireketa nyaya inochikuita nokuti mvura iri kuendesiwa kuvanhu dzimwe nguva iri kuenda bapo kare mvurayo iri kuzoenda yakasvipa zvinoita kunyangadza nozvirwere zviri kubva zvaita kusimuka namanyoka awaye rekai tione kuti wachazviita chere izvozvo kuti wachasvika zvakadini tinenge tichizokunyepai.
iye Jacob Mafume kureketa kuno hagoreketa akati inini ndi munhu anoda chaizvo nyaya dzomutambo zvokutoti ndiri kuda kutoti guta reHarare riite ndiro muzinda womutambo munyika nokudii dai anyarara ndiye munhu mubodzi kaagotadza kuita kuti rufaro chaiyo iite tusvinu chingura agoreketa achienda achizota manyara paye panze achizodii achibva aenda koti tatobva taita macheya okugarira masvinu atikubva taita kuno ndiye munhu akureketa kuti ndikuda kuti Harare isimukire paribe taakutozviziva kare. Rekai zvedu tisambe tichiringa ipapo. Kumabhizimusi kambaniyo Axia Corporation kwaiyaisa Matt Hossack kuti ave ndiye mumwe wavanhu vari muboka roari kutonga ipapo, board of directors pachirungu. Rekai tirambe tichiona kuti zvichaibudirira tsachere ipapo. Wari kugaya magetsi watiwo kuhwange kuri kugayiwa churu chibodzi no 142 wamamirioni mawati ukariba 430 430 megawatts pachirungu. Wanogaya wakazvimirira gani kwai wari kuisa mamirioni mawati 53 53 megawatts pachirungu. Zvobva zvatipa pabodzipo churu chibodzi no555 1655 megawatts pachirungu. Rekai tione kuti zvinoitekaira kusvika papi. Taanoshungu manje yekuziva kuti magetsi ari kutengewa kubva kuMozambique nokuSouth Africa anenge akambowanda sei. Rekai tigoona peno vachazotinyepa, tinenge tichikunyepai mabuja. Woto Bako Industry Marketing Board TIMB wari kureketayo kutoti wendo huno mabuja gochinyararai mufare nekurowa manja kuombera chaiko nokutoti wendo huno foja yatatengesa kwaiyaunza bhiriyoni ribodzi nozana nomazana 1.12 billion US dollars pachirungu. Unobva waona idena yayo kuti pakaita kuomapo. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Apa wari kutiwo makirogiramu atatengesa kwai anosvika mamirioni 334 334 million kgs pachirungu. Tikuti makorokoto wendo huno wanhu wanenge wakanota zviri nani. Toramba tichizvivera manja izvozvo. Toringa kadzo mutambo wakomanawo Highlanders Boso watiwo Denzel Mkandla ndiye akupinda kuita munagere hunde pakambani yo Highlanders Hairanga Boso. Ipapa ari kutora kubva kuna Kindman. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ari kubva kuchikwata cho FC Platinum. Tinenge tichikunyepai kuti ari kukona chere munenge muchizvindozvionerawo ipapo. Zimbabwe Cricket waumburudziwa kunyadzisiwa kujiwa mhandiwe kujiwa zviya zvinoita kunyadzisa mimhanyo inoita 236 236 pachirungu ndo wajiwa nayo mhandiwe neSouth Africa. Idihwi rekai ido wajiwa zvakaita kudaro nokuti zvinoita kunyadzisa. Asi tiri kufara kutoti mumutambo woragibhi wakomana wedu mutambo woragibhi waita kuratidza wakomana weMorocco kuti aiwa muri wafana kwai isusu tinokupwanyai tikati makorokoto wahwina nozvigoedziwa zvinoita 43 43-8 pachirungu. Kuti makorokoto toringa kadzo pasi rese kureketa kuno nyaya yagoreketikana mukwananzi iri kuita kupinza vanhu mushishi. Kureketa kuno wari munyika dzakatotenderedza South Africa nokutoti wari kunana Botswana, Zambia, Zimbabwe, Namibia, Mozambique. Wari kuita kungwenda mhandiwe nokutoti wakusha kuti wakaenda wafumurika eokamu nesu taakubatiwawo ipapo. Rekai tione kuti vanozvikona chere izvozvo. Ipapawo kuSouth Africa Ramaphosa wanzi wabenhuka wakutotanda kuringa nyaya yaiye mukwananzi yaagoreketai. Asi wasati wairinga wambotanda wanyora tsamba yekuenda kunana Kadzitape iri kuratidza nyaya yokuti waribe kufara nozvakareketiwa naTrump zvokuti South Africa yakuisiwa zvimwe zvimitero zviripo zvikamu 40 chaiwo
kubva muzana. Mhepo yacho iri kuramba ichindovhuvhuta paSouth Africa apawo mapurisa oSAPS agotiwo wasunga wanhu wairi pokare wakabata pfuti nomabara zvinosvika zviri zvomari inopfuura zviuru 500 zvomari yomuSouth Africa. Wakomana pakaita kunyangariwa apo. Rekai tione kwainoperera. Ipapa zvinohwadza mandiwe, mwana womutema anoramba achindoitiwa kunge asiri munhu muSouth Africa. Kwai makambani anopa vanhu kubatsira vanhu panguva dzokuhwara dziya, mamedical aid pachirungu, kwai mandiwe vanhu vatema vangu vari kundoita kukaisiwa kuenda kunze pokare kurambiwa kubhadhara mari dzavo, pokare kuzoendesiwa kuchajiwa mari tsvinu yakawandisa kupfuura wabiyawo wachena. Mandiwe chikarabhacho muSouth Africa chinonharo. Rekai tione kuti chinopera sei. Apa temu iyoyo temu kwai yati iyo yakutengesa zvinhu muSouth Africa, yatanda kutengesa zvinhu, yavhura manje muzinda wayo muSouth Africa. Yaita kuti tada kuti zvinhu zviite kunakidza. Rekai tione kuti wanoikona chere nyaya yacho, pokare kuti wakakona chete kuti zvidari ana Tekeroti wakutopinziwa mushishi ipapa. Rekai tirambe takaringa kwainonge ichienda. Ipapo pokare kwai kuno mumwe Igwe kuNigeria ari kunzvimbo inonzi Osun, ari kunzi agoita tusvinu agovhura chikoro, akati chikoro ichi chinobhadharwa mari ndochowafu vanhu vanotambura ndongauye kuchikoro. Iye anofundisawo futi pachikoro pacho ipapo kuti ndo tusvinukawo. Dai ana mambo okwedu vachiita izvozvo, zvaiitawo zvisvinu, toramba chimurovera manjamu. Kwai mukuru wecheche yeRoma papa ariyo chiguminoina agoreketa kutoti aiwa zvese zvakareketiwa zviya zvokuti kwai vanhu vakona kuroorana zvakadini, vanhu vanofanira kuroorana murume nomukadzi basi, hwiwa biwa, mwe wese wanoda kuita zvimwe zvese zvinonyangadzazvo. Tikati kam ndotu zvino. Rekai tione ipapo kuti zvichapera sei. Wamwe watohwadziwa fani nozvaareketa zvino. Mukugumisira Netanyahu agoti iye Trump ndiye anofanira kupiwa mubairo wokuti kwai ndiye munhu aunza runyararo pasi rese, Nobel Peace Prize. Idihwi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Areketa izvozvo paaenda kwaTrump koko kuti abatsirwe achiita hawo katombo kanyaya ipapo. Rekai tione mhanduwe waIsraeri wanonyaya idi. Rekai tigoramba takaringa kuti inopera sei. Asi kwanyasi tadipfama isu ndini wenyu mhanduwe nawo.